apparently mbinga dzese vanhu vatoziva vane mari vakusiya kusapota music. Initially it was Passion Java, semaziviro yenyu munoziva kuti akangoita slow down. He didn't actually announce kuti akusiya kusapota music, but the likes of Fana Roki vaimbosupporta and the likes of Mama Project aita na DJ Towers akangostopa kumaita. But currently now iri kupisa mazuva ano ndiye Tinashe Mutarisi nezuro akadropa a bomb saying kuti he's no longer supporting my arts and he's no longer supporting music in a way because akuvhara Nash TV, and he's saying Nash TV outlived its purposes since 2020, I think patime yakatanga kuita COVID up until now. Akataura kuti haachakwanisi kuramba achikontinua kuita Nash TV, and he's now venturing more kuma businesses ake, and also he's saying kuti vanhu varoda mentorship in business context, he's open for business, ari kusapota vanhu ivavo. But chii chakakonzeresa kuti Tinashe Mutarisi aite that decision? Because always there's a reason, always chinoita kuti munhu afunge kusiya something changa achiita, especially a philanthropist like Mr. Mutarisi. Tikada tarisa izvozvi pane recent events akaitika anogona kunge akatrigger kuti vaMutarisi vafunge kuti handichakwanisi kuramba ndichipusha masine music. Togona kutarisa kuflopa kwakaita Raymer over and over, and also mamwe backlash anouya pasocial media due to the fact yekuti vaMutarisi vari kuzama kupusha maghetto youth kuti vaite something chiri nani. But then tichitarisa art industry is now going to suffer. But chii chingava chakakonzeresa some of those decisions ekuti vaMutarisi vati aiwa ini handichakwanisi kuramba ndichipusha masine music? Togona kuita ma-speculations because mbinga dzasara dziri kusapota ma-arts so far muZimbabwe. Tikada kutarisa vanhu vakawanda, togona kutarisa vana Mr. Scott Kupa, vana Saintfloew Raymer, even recently our president Mr. Emerson Mnangagwa is now supporting ma-arts. Tikatarisa currently vakapa vana Chipo Muchengwa mota, and actually vari kupa vamwe vanhu even kuma-sports. Tikada kutarisa vana Jalai vakapiwa even timu rakawanda riri kuita zvinhu se-recreational or zvinoisa Zimbabwe pamap, vari kupiwa mota even napresident. But again, the same time yatanga kuita that trend, Mr. Mutarisi vari kuratidza kuti ndopava kukanda vachienga mabhutsu vachiti ndichakwanisa kuramba ndichisupporta the art industry. So what could be the reasons chaprompta this kuti chiitike? And tikada kutarisisa ipapa togona kuona kuti some of the artists tikada kutarisa back in I think 3 weeks ago or 4 weeks ago, I'm not sure, a month ago, pane pakaitika mama awards mukada kutarisisa pakadanwa mayouths ndo pakazonopiwa vana comic elder mota paipai napresident, and then Nisha Ts was part of that team yakanopiwa mota, and she was actually nominated for that, and she actually she was awarded by that commemoration. But again pane vamwe bato riri kutonga vakazobuda paTwitter vachitaura kuti akafurira Nisha Ts kuti asauye kuma awards iwawo kana tasauye ku that commemoration iri kucommemorata ma-youths vari kuzama kupusha Zimbabwe forward. Akabhaisa because Nisha Ts ndiye anga ari paline yekupiwa mota yakazopiwa comic elder. Ndoda kuti muvabate ipapo, and I'll also put evidence on your screen so that ndisaite sekunge ndiri kutaura zvinhu zvandisiri kuziva. So my thoughts, it's my opinion, free speech. I'm thinking kuti Nisha Ts or the team or whatever ma-artist ari ku Nash TV vakatanga kupushawo kuti sei tisiri kukwanisa kuwanawo some of these goodies zviri kupiwa ma-artist nemapresident zviri kupiwa nana Saintfloew, because I think according to my own perception or my own opinion, I'm thinking kuti maybe their contractual agreement haisi kutendedza kuti ivo vakwanise kuita part of those maspree ekupiwa zvinhu ma-handouts, and also I think ma-contracts avo anovabvumira kupiwa some of these goodies, because tikada kutarisa the likes of vana Saintfloew vaitofamba nemota vanhu maTesla ayaya, and you remember patime yakamboitawo Saintfloew accident neTesla achibva kumarondera and muri kupabata. Saka I'm thinking kuti some of the artists vekuNash vanga vakupusha vaMutarisi kuti toda kukwanawo pamagoodies zviri kupiwa vanhu ava, toda kukwanawo pamasini awo ari kupiwawo vanhu nana the likes of Saintfloew, the likes of the president. And currently tikada kutarisa vana Mr. Scott Kupa vakapa Enzo Asha, I think 2 days ago if not yesterday, I'm not so sure, akapiwa top of range car
top notch baba, mota dziri kupisa 2025 production yemarange rover. So I think kuti people actually pushed Vamutarisi beyond he could take, so that ndopaakutanga kuti aiwa ini ndichirega ndimboita back down, ndimbovhara ndipe mukana vanhu ava vakwanise kugrowa up to their full potential. Not saying he is not putting them paplatform yekuti vawe, because tikadatarisa most of the artists vanga vari under Nash TV, tikadatarisa the likes of ana Raymer, ndofunga pane an interview yakaita Raymer currently nana DJ Ola achitaura kuti no, inini the moment yandakajaina Nash TV my life has changed drastically, because right now handichafambe nekombi, ndakuti kana ndichida kuenda mutaundi ndinohaya Uber inouya ichinitora pamba. And akataura futi kuti akatobviswa kugeto akaiswa uchi mutonazi navamutarisi kuti agare kumaflats and the whole family yagara kwakanaka. But then what this means for this artist, and also chingava chii chakatrigger Vamutarisi, I know kuti muchapinda mucomment section muchikomenda, and I hope kuti Mr. Mutarisi vachaona one of these videos so that he can clarify again kuti chii chakakwanisa kutrigger kuti vaite that decision, because also hakuna a business person anofarira kurana loss pazvinhu zvake. Tikada kutarisa kuti a business person akaisa investment of $10, he is expecting that $10 kuti he create maybe like $15 more, or maybe nyango $5 or $2. There's need for profit kuti akainvesta in something panecha profit, so that iye anoramba achicontinue the operations. But ukada kutarisisa tirigona kutombodzokera panyaya yana Deuro Ishewe navamutarisi. Deuro Ishewe achiti handina kupiwa mari yangu yesong yandakaita yakaita mukurumbira naSaintfloew ende nanhasi, then Vamutarisi vachiuya vachidefendawo vachiti izvoni pasong yake hatisati tawana chatomupa currently, simply because song yake haisati yacreata maprofits anoita kuti icover macost first, akainkewa kuti song iyo ivepo. Tikatarisa music production, video production, even marketing, tichitarisa even zvese zvinoitwa navamutarisi kuti munhu azikanwe zvinoda mari. And again tinoda kutarisa kuti chii chakazoitika in the process. Tinoona kuti no, Vamutarisi was running a loss vachirana Nash TV, handiti. Saka tiri kutarisa kuti izvozvo futi zvinogona kunge zviri one of the few things zvakatrigger kuti Vamutarisi vachiti aiwa handichakwanisi kuramba ndichikontinya neNash TV. But again ndinoona my own opinion ndeyekuti maybe the artist pushed Vamutarisi so much to the extent yekuti Vamutarisi vakapedzisira vati no, chirega ndisiyane nazvo. Plus also entertainment semaziviro atinoita, there's always that thing associated ne-entertainment. Tikada kutarisisa even vana Barnabas Marambire pavanozama kusponsor maartist, tinoona kuti pane zvinoitika papo. So chii chingava chikakonzeresa Mr. Mutarisi kuti vati aiwa ndasiyana nazvo, handichazvigoni zvekuramba ndichiita zveentertainment, ndakuvhara Nash TV. So your comments mucomment section tiudzei kuti chii chikakonzeresa Vamutarisi kuti uye. And I hope kuti some of these guys vana Raymer naSaintfloew vana Nisha Ts vachaona this video, so that also they can chip in and help us understand why Vamutarisi vakadecide kuti vakucloser Nash TV. Like, subscribe and comment. Bye for now.